Sasa wewe ukichora mara chikurumidza kwa chiri muchara na. My brother, how are you? I'm welcome with you, my sister. Okay, I'm fine. Is it okay if I speak to you in Shona? Both directions, I speak my sister. Alright, okay. So my brother, ndokumbira kuti musavhunduke handiti ndogara ndichikura nepanapa ndichienda kubasa, and I always see you panapa muchiita basa, like you're such a hard worker. So I just thought kuti you know what, hapana kana chakaipa chekuti ndingokupayo, you know, like a token of appreciation, because you know some of our brothers out there vari kubira vanhu and stuff. Anditi, you know what, ndindiwedzera another 100. Anditi kuti just keep up the good work. Anditi. Alright, aina ndichatombogara miserable. Anditi. Okay, bye bye. Ndikuita ubasa panapa. Iwo wasinzira kuti andenga dagoma yachakupa wewe. Iwe papana. Aiwa, mari dzekuromba idzi. Iwe Tonde wakujairira iwe. Zvantsvaga, mari dzekuromba idzi. Mari dzekuromba idzi, tadzwa mutsamota kuti. Battery rafenga. Battery moto. Yekuti. Urocheti ndodzi nemagiro. Mvura yakuda patiri kumombo chanzo. Yakaenda kusura yasti yadzoka. Zvakadzoka? Brother, ndikumbira kuti mundivhura gate, please. Ndikumbira kuti mundivhura gate, my brother, please. Ndikuvhura gate, please. Ndakuvhura gate. Kana dzinoswa nembavha munhu. Ndikukumbirawo hanzvadzi, please. Wakuda kubata basa revanhu. Wapedza basa rako. Bva. Ndivhureiwo. Boy. Andati nditori pamahwani asingatomboiti chokwadi. Mukomana wangu ndamuramba, and then now he's saying kuti ndimudzosere zvinhu zvake, and then inini zvinhu zvacho handisisina, and izvo zvakutondizvonika atondibvundutsira nepfuti mufunge, my brother. Iwe, ndakambokutaurira nenyaya yako iwanya. Ukunzisa, I always tell you mfana iwewe, hauteerere. Anonzisa, ndokana ndichikuudza nyaya dzako idzi, manje wanya. Mkoma Tonde. Sister matoita sei manje sister? Antimi muri magadhi here, mune pfuti dzamunadzo, so munondiprotecta ka. Sister makutondiomesera apa manje sister. Ini mari yacho ndaishandisa yese ka sister. Kuti maishandisa chichamatenga nei, handazi $200 zviri izvozvi zvinoita 200 here. Ndakatenga ma wines 150 and then 50 yacho mandazobhadhara bhebhi rangu rent. Manje mari yacho nditoidzosera yese hanzvadzi, otherwise anouya akakonzeresa panapa. Ndikuti handozi mutondipa mari yacho please, kana kuti handizivi kuti muita sei. Iwo because munhu wacho anouya panapa akakupfuura ine shamwari yenyu nemabhosi enyu, ndikuti kutaurirai. Manje mari yacho ndoiwana ku. Manje I don't know what to do. One I can tell you that I'm giving you 24 hours hanzvadzi mutsvage mari izobva ine ndikukutaurirai. Net 24 hours ndaiwana nguwego mari yacho. Saka hanzvadzi munopfuurwa panapa. Sister. Zvawana ngwarati. Uri baba wani zvekudaro. Batsira blazi wangu mutimbatsira. Wauti mukoma ndiani? Ndamukoma wako manje. Wauti mukoma Tonde manje. Ndavamba uri munhu akatongwara watoenda kumavhinyi zotonomira nevamwe. Ita isendi mundibatsirewo. Uri
Ndira kajonge makomborero samurena vachauya vedzinza. Maembe akabvuma anochinjiswa marima embe. Kana dai wangori munhu ka waitanga kudzidzira masquats. Wosi kunopisa uko. Amaso. Dai wangori munhu watotanga uya ndikuitise ande to prepare wenda kumavenues kwa mwari tongo D1. Samurena vachauya vedzinza vachanyara. Ngati bai zvirizana Tonde.